Murisei guys, murisei. Tadzoka kwamuri panyaya yevanhu vaya vataitaura nyaya dzekuacta. Pane zviri kuitika guys. I think takaita a very big mistake. Video takagadzira tichiti vanhu vada kuacta vari kunzvimbo dzakasiyana siyana 10 vaya. Because I think vavengi vakatowana chance yekuti ataka vakatowana way yekuti ataka nayo. Saka taona zvakanaka kuti tigumire paroad. Regai explain ndichidai guys, zvinhu izvi zvanga zvisiri for free. Zvinhu izvi zvanga zviri zvekuti vanhu vanenge vari kujoburg vakaita 10 vachida kuti tikwanise kuvafeature pamaskits edu, tichinovadzidzisa kutomonetize mapages nezvinhu zvakasiyana siyana zvavangade kuziva, vanga ine certain amount yanga vachibhadhara. Ende mari kai hatina mari yataimbosara nayo, because tinobva from Cape Town to Joburg, kana kuti from Cape Town to Polokwane, kana kuti Cape Town to Durban. Nemari dzavanenge vabhadhara, tasara tisina na mari, because tikasvika ikoko tichada pekunorara, tichada zvekudya 2-3 days, tichisangana nevanhu tichiita maskits everything, nekuzomaketa vanhu ivavo. But kune vanhu vakauya kuinbox kuwhatsapp vasiri serious vachida kutapa, vakutora mascreenshot vakuita sekuti tinoda kuba mari dzevanhu. Tine mari dzatatoreceiva, tatifanira kunge tichida kujoburg weekend rutera. But guys, handikunyeperei, tatosendera vanhu mamessages vakatisira mari kuti tivadzosere mari idzodzo, because I think takagadzirira vavengi nzira yekuti vati atake nayo. Vanhu vakutora mascreenshot, anguya kuinbox tomuudza zvinodiwa, vakutora mascreenshots vakutopublisha kuti vanhu vari kuba mari. So I'm very sorry guys, taifungidzirwa kuti toda kuitawo zvinhu zvokuti tibatsirane, but I think mumwe nemumwe anofanira kungozvionera guys. To be honest, ndakuda kuti tidzosere mari idzodzo, tingoita zvazviri normal. I think tanga takuda kuita zvinhu zvisina musoro. Maonero angu inini, I feel like hazvina musoro, because taifunga kuda kubatsira, but vanhu vatowana way yekuti ataka nayo. Vanhu vari kunotora mascreenshots, munhu anotoita zvakanaka kutaura womuudza zviri kudiwa, because hapana pandingabva kuCape Town netsoka kana kubva mahara kunobuda kujoburg tonogara pai, tonodyei. So taifunga kuti zvinhu ndezvekubatsirana, but I think takumira pane havo vasacrifice vari kuramba kudzoserwa mari, vari kuti vada kutouya ivo kuCape Town, koita vamwe vari kusacrifice kuti no, ndokutumirai mari, ndokuita kuti muuye kunoku, vanenge vatongoita izvozvo ndovata kushanda navo. Iye zvino vese vari kuuya kuinbox, ndatoneta guys, ndakutya, ndakutongotaurira nevemari vakatipa mari ava ndo vatiri kuwirana navo, vari kuda kudzoserwa, tiri kudzoserwa, vari kuda kuuya kuno, vari kuti no guys, inini ndiri serious, regai nditouya ikoko, ndo vatava kutongoita navo. Vamwe vese please, I'm very sorry, takagadzirira vavengi nzira yekuti vati atake nayo, saka